Seb. Ko wadi foot. Where are kana bound? Ya, masena go bo. Bo. Ndo grade rajo na chere. Bo, apa bo masina. Waspa kona tsesa grade chero. Sakwati bo jisi. So tu bolatu. Sakwati. Alright, iri bo sakari gantombo chimanya mchana. Mama, mangosika nekutotanga kutongodya chikafu changu mama. Aiwa mchembere, mofana usvikira mukitchen menu chikafu chirimo wani. Chikafu chandazvigadza, Mama musadaro so. Mama musutomira murutoramba muchitongodya. Mururamba muchitongodya chikafu changu mama. Mama musadaro so. Mama, amutatombonzwa zvandinotaura panapa. Moms musadaro so amuchembere mamusingafanira kudaro zvenyu. Amuchembere mamusingafanira kudaro. Kungosvika chikafu chiri panze makutotanga kutongodya. Ko mama makutoenda futi nemafinda. Mama inini zvangu soka. Hai. Mama exercise. Mom zinda. Exercise yei futhi makatanga rini kuita ma exercise. Neba kumana. Mama ni zwangu neba kumana. Wakuchakwenda ma exercise futhi. Neba kumana nini zwangu. Wona imanje tambokudza kuti musajike wona imajikire iyo nini zvangu ini. Nini so. Ko mama kuita se mangira kupi futhi mama. Ko mama. Nini zvangu ini. Izvo zvachona zvinotondinetse ndotoshewa ndoita sei manje. Ndoita sei chef. Ganja muffin rachona rindo. Mfano mfano anenge azowanzisawo grade rachona. Kubvangaisa kuwanza ganja rachona muffin wona mama wakutopenga kwatori kutopenga kwa izvo zvangu ini. Ndoita so ndoudzani manje ndoudzani nini. Apa ndikasiya futi umwe achauya achatora tozopedzera taku vanhu vopo vakupenga pana.